Ndinosapota danho rababa Geza, ndiri kutsigira urongwa hwawo uye ndiri munhu anovasapota, asi chandinoshora kuuya kuri kuita macomrade edu wakaita sana comrade Geza, maleaders edu kucomrade vanofanira kunge vari vanhu vanouya vasingataridzi enzara yekuti iwo wanda kutonga, asi vachitaridza kuti vari kuuya kuzorwira ruzhinji rwevanhu kuti vadzosere nyika mumaoko evanhu. Saka vanofanira kuratidza kuti vanhu vanoratidza kutsigira urongwa hwebato rakabirirwa maelection zvavanoziva ivo comrade Bombshell. Vanofanira kutsigira nokusapota president akabirwa maelection kuti vavane support kubva munyika, vavane support kubva kuvanhu. Zvinoreva kuti any movement yavanenge vada kuti vachironga kana kuita inenge ine rutsigiro rwakasimba nesapoti yakasimba. Kudivira vari kuiginwa kana kusiya ndokudivi kune sapoti yakakura kuna Nelson Chamisa. Saka ivo ngavarege kutora Nelson Chamisa vomisa kunze kwebatya instead yekuti vabate Chamisa semunhu avanoziva kuti akawina maelection. Saka vakamira ivo vakazvimirira vaita sokuti vari kutaridza kuti vari kuzvirwira ivo pachavo sevanhu veZANU PF. Sapoti inonetsa munyika kuti vanhu vanyatsosapota kana kuimba navo kana kuva nechiwimbo, asi vanhu vakaona vaGeza vachiratidza kuti vane chekuita nezvakaitika nekubiwa kwemaelection munyika, vachiratidza kuti vane chekuita nekusapota zviri kudiwa nevana veZimbabwe, vana Geza mishini yavo neurongwa hwavo hwese hunobudirira kana dai vakaurongwa ivo nemauto mashoma shoma kana kuti nenyika shoma shoma, but hunoda support yenyika yeZimbabwe. Smith kuti aruze kutonga nyika ino akatizwa nevana veZimbabwe vakawandira kuhurumende yana Robert Mugabe kumaforces evatema. Saka vaGeza ngavaedze kuti zvinhu zvavo kana ida kuti zvifambe ngavatarise kuri kufarira vanhu nekuri kuenda vanhu nekuri kuda vanhu nekuri kutevera vanhu. Chirongwa chavaGeza chinobudira nekuti nyika yose inomira navaGeza, kusanganisira nesu vana baba Chino Gurei tinosapota zvakasimba nekukurudzira. Ndinokutendai mazviita baba Chino Gurei, maita basa.